waDhavhidhi, atinzwireiwo ngoni. Hanzi vadzidzi vakaenda kuna Jesu zvikanzi, Ishe mudzingei. Usa dambudziko rako harisi dambudziko kumunhu wese. Sorry ngokudza chokwadi cheupenyu. Dambudziko rako funga tichakunzwisisa, tichakuandesenda, tichaita seone pamwe pacho togona ngokubhaiza by real life. Dambudziko rako nderako. Ameno pamwe handisi kuparidza but ndikunzwa ndiri kuparidza because tine vanhu vanonzwa kuti ah, tiri tese hama yangu tiri tese hama ana tiri tese unovaziva here bvunza munhu akambochata akaudzwa kuti tinomira newe anonzwa tsana havasi kunyepa last minute panonzwa unonzwa nyaya dzekuti unodemba kuti saka unobuda here muchato ava ndo vakaimbisa keke ava vakaimbisa gown ava vakaimbisa zvakati kupledge its easy kuzadzikisa pledge mutambo saka uchiona urorarama life yemunhu ari disappointed why unotemba kupromiswa hapana akati acharonga zvakati pane akati acharonga zvakati akati achazoita zvakati amai vauya kuna jesu vari kunzi ishe mudzingei ane dambudziko mukadzi uyu indaiteresa kuti ukatenda kwajesu vanhu vakaombera jesu ipicture yechechi kuti chechi inobva taiwawo mumwe wedu ngatimirei naye mumwe wedu peter akaurayiwa naherodhi akafa I mean James was killed by Herod. Peter ndokubva asungwa nasame Herod achida kutourayiwa futi. Bible rinoti and the church prayed for Peter. Asi James anga abuda church. Ah, ine mafavorites ayo church. Haina matiri munhu wese wese. Ah, Peter mujeri maakabuda magedhi akavhurika ega aya. Last week manga maurayiwa James another apostle. Chechi ufunge ukafunga kuti kudenga kuchechi kuno kunopinda vanhu. Vanhu vane mafavorites. Wavo akapiwa chimuti akanzi mborova even akakosora iri powerful, powerful baba, powerful. Unyatsoona iwo kana ukashingirira. Pakafa pakafa James, Peter akapabuda. Ende vari two havana zvavakaita. Peter akanamatirwa. The church prayed for Peter. Why was the church silent on James? Handizivi. But ndopakandiudza kuti zviriko. Kune kunzi vakaita dambudziko tinotoanaunsa tonamata navo. Mumwe unenge uchavaudza kuti muri kuziva here nyaya yangu akomana? Kana kana muri kuziva here nyaya yangu? Why zviriko? Why because kuchechi hakusi kudenga. Dambudziko rako ukati riri kubata mwoyo munhu wese sori toda kuti bo chokwadi chinobatsira unosununguka unotozoona kuti ndakutofanira kukwinya panapa ndinamate nekuti vandakatrasta kuti vachandinamata pamwe pacho ndotokudza kuti am praying for you handini pastor ndikutokuudza me ndiri muvhangeri alright am praying for you praying for you haina proof ka ko unozoenda kudenga here kuti takanamatirwawo yekunamata ndeyedunga munhu wotosimba vachazodai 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 kwausingazive kwavanoswera netime yavanokunamatira ufunge nesuwo tine nyaya dzedu Mwa vari kufumura madhiri echifundisi. Ah, ndopanoti munhu. Like me, I'm married. Kana ukatofona kuma 10 mufundisi namatirei. Ni ndakatobatwawo. Ah, time yacho pane pasina ufunge. Asi moda kuti imba yangu iparare here? Togara tingori mumweya so tichifunga nyaya dzako. Inoparara ka. I just want to encourage you kana yaya yekunamata yaita serious ukati ndinga achazodai ndinga achazodai ndo panoti munhu iva serious nelife yako ana peter havana power rekumudzinga vari kungopa ripoti yekuti mudzingei zvino iye kana achikuda haashande neripoti yapeter jesu haana kudzinga mukadzi uyu Asi Bible rangu rinoti he answered her not a word. Zvoita kunge zvaawesi kuti Jesu wacho ari kuignore. Kana rati shoko rati haana kudaira kana kuti he answered her not a word. Ndozvaigona kuita kuti mukadzi ati Jesu wacho ofuta asi kuda. Pane time yaunoti ukanamata haunzwe answer. Haunzwe Mwari ende zvinhu zviri wesi. Indakaudzwa Mwari anopindura apa ndaudzwa anomboignore. Eh, unoverenga ndisachida kuti munhu ave nebhaibheri rake unodzokora kuti wataura shuwa here tsano e ririmo hanzi he answered her not a word iye atonzwa anonyararirei rega ndikupe fact iri pachena kunyarara kwake kune nyaya one is a jealous god haadi kuti uve nevamwe wamwari Saka ari kuda, ndo the only way yaanogona kuverifya kuti wainga inini here kana kuti une plan B. Nokuti vamwe kutouya sokutraya, zvikaramba unoenda somewhere, but kune vakatouya zvachose kuti, "Hama dzangu, ndikasanamata ndichanamata, zvikasafamba ndinonamata, zvikafamba ndonamata, ndikavengwa ndona." Kune kuti kana zvaramba pane kwatichaenda. So Mwari unoda kuziva kuti munhu uyu akainga inini here, kana kuti akainga kuti rikasorovwa oenda, kana kuti anondida whether ndamupindura kana kuti handina, whether basa wariwana hauna, but kuchechi hausi kuzorovha. Mwari ngave neimwe chokwadi maari kuti uyu anondida, uyu haasi kushanda but kuchechi anotouya, mari yake ishoma, unotokwereta, but kunamata haaregere. Mwari ngavamboona shungu dzako, shungu dzako, ufunge pane zvadzinotaura kuna Mwari, kuti unonamata kana zviri right, even zvisiri right, but Mwari wacho akafanirwa kunamatwa. Amen. Mwari ndiMwari wakanaka. Tasanganiswa zvakare on our last day this Sunday nekuda kwenyasha dzavo kuti tinzwe kutaura kwavo. Regai ndiremekedze utungamiriri wese, the board of elders, vafundisi vese vari pakati pedu. Vanhu vaMwari, inzwai kugamuchirwa. Regai nditende Sunday school, vakomana nevasikana, vanababa nanamai. Zvakanakawo tikwanisewo zvakasarudzika mufundisi vedu uye naelder Mujeti. Muzita raMambo Jesu, amen. Muverengi, mukasimuka Matthew chapter 15, Matthew 15 from verse 21 up to 29. Matthew 15 21 to 28, that'll be fine. Tiverenge Mateo 15 kubva pavhesi 21. Zvino Jesu wakabvapo akaenda kumativi enyika yeTire neSidhoni. Zvino tarira, mukadzi muKanani wakabva kunyika iyo akadana achiti, "Ndinzwirei ngoni, Ishe, mwanakomana waDhavhidhi. Mwanasikana wangu wakabatwa kwazvo nomweya wakaipa." Asi haana kumupindura neshoko rimwe. Ipapo vadzidzi vake vakauya vakakumbira kwaari vachiti, "Muindisei, nokuti unodanidzira shure kwedu." Asi wakapindura akati, "Ndakangotumirwa kumakwai akarashika eimba yavaIsraeri." Zvino akauya akamunamata akati, "Ishe, dondibatsirai henyu." Akapindura akati, "Hazvina kunaka kutora chingwa chavana ndokuchikandira imbwanana." Akati, "Hongu Ishe, kunyange nembwananawo dzinodya zvimedu zvinodonha patafura ravatenzi vadzo." Zvino Jesu akapindura akati kwaari, "Haiwa mai, kutenda kwako kukuru! Zvaunoda ngazviitwe." Mwanasikana wake akapora kubva panguva iyo. Tinotenda. Tinamate. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray, amen. Pano paita amai vari a bit mature in the things of the spirit. Vaona dambudziko rine mwana wavo, ndokubva vagona kuunderstanda kuti hakusi kuda kwake, hakusi kuita kwake, but she is possessed. Vazhinji tinogona kuona munhu ari possessed kana amanifesta demon. It's another stage yekuti munhu munenge muchitorelata naye, muchifara naye, paanozouya for prayer, demon rikamanifesta, munoona kuti asa munhu uyu ane mweya wetsvina. But mai ava havana kuita prayer pamwana wavo, but vakaenda vachiti kuna Jesu, "Mwanasikana wangu unonetswa nemweya yetsvina, she is demon possessed." Kureva kuti zvakatora a bit of maturity kuti mwana uyu haachada counseling, haachada ana tete nana sekuru vanorayira. Uyu aakuda kuti chiri mari chidzingwe. Why? In life ukasava nethat kind of maturity, especially mumarriage, pane hondo dzamunorwa dzamusingafanirwi kurwa nekuda kwokuti uri kutadza kuona kuti mumwe wako une zvakamugara, hakusi kufunga kwake. Mai ava vagona kuziva kuti unhu hwemwana uyu, ndakaedza kurayira mwana uyu, anoziva zvakati nezvakati, but upenyu hwaakurarama uyu, ndofunga pane mweya wetsvina uri paari. Kugona kuona kuti munhu ane dhimoni usina kumunamatira, it's another dimension in the spirit. That's why I love and respect Job. Job parecovery yezvinhu zvese, arecover upenyu hwake, chinhu one chaakava outstanding chakandichallenja, Job haana kudhivhosa. Iye anga akaudzwa mashoko anorwadza. Ukaona uchirwara, adzimai vobva vati, "Tuka Mwari ufe." Hakuna mukadzi anoshuvira kuva shirikadzi. But mai Job vakabuda pachena kuti tsano dai marova pasi. You can just imagine kuti anofanirwa kumira newe paurwere ndiye ari kushuwira rufu rwako. Wawakandobvisa mari ukaroora ndiye akuti aiwa dai matuka Mwari mafa. Iwe unoziva hakuna anoda kuva shirikadzi but mai Job vane mazwi anorema kudaro. Daddy dai matuka Mwari mafa. Ini handiporofite but ndinongosuspect kuti ndofunga kwako nevamwe tsano because ah, hauzovengwa kudaro. Asina plan B haakuvenge kudaro. But Job 42 unoona parecovery yake Mwari varopafadza Job zvakare haana kudivhosa kureva kuti he was mature kuunderstanda kuti uyu ari kutaura this time haasi adzimai vandakaroora uyu aakushandiswa nemweya yetsvina she is now possessed ukaziva mumwe wako unogona kuzvidzidza nekuzviziva izvozvo hausati wanzwa here vanhu vane 20 years in marriage mumwe kana akupopota anoti haundizive mushe shuwa pa 20 years vanhu havazivane here ava kureva kuti chiri kuti haundizive chatouya izvezvi ende chinorova uchaona nemarovero acho kuti ava ndo vauya manje vaakundirova it takes spiritual maturity kugona kupatsanura kuti uyu munhu ari kutaura but apa agarwa asiri ari kutaura tine madhibheti nehondo dzatinoita nemweya but mweya iyi tichidhibheta nevanhu pauro achibata anoti hatirwe nenyama neropa zvoreva kuti kurwiwa kuriko but gona kuandastenda kuti enemy ndeipapa ndiye munhu wandiinaye mumba here kana kuti pane zvekwavo isu naadzimai pane patinombokurukura so tichiudzana kuti ah, uza kana maroorana uyu akabva kwavo uyu akabva kwavo uku kune masecrets kune masecrets mai kana taatu takuda transparency why because patinozonamatirana paite taakuziva kuti kwaadzimai vangu kune mweya wekusagara mumba but ivo varimo saka zvinombopota zvichishanya vanhu vanoshanyirwaka unonzwa nemamwe matauriro mumwe musi otozati tete georgina vauya uyu haasi mumwe wangu wandakaroora but pashanywa apa nekuti naiye after some time unozoona akudzoka iti adeda ah, musori unoziva kuti ayo ndaitoziva kuti hausiriwo izvozvo mukagona kuzvinzwera nekuzvibhalansisa munopfuurira mberi nokuti pane pamwe pekuti munhu asiri ari kuita ari kuitiswa but nekuti haugoni saka amai avakaziva kuti mwana uyu mwana akarongeka but ukaona ane hunhu i respect mumwe mudhara futi Mark 9 akauya kuna Jesu zvikanzi ndakauya nemwana uyu kuvadzidzi vakamutadza zvinoti kana zvamubata zvinomuwisira mumvura zvikamubata zvomuwisira mumoto saka baba vaitoziva kuti mwana wavo anopota achibatwa haasiri ari kubata ukaona akutobata abatwawo ekalanguage kune vanhu vanenge vakabatwa so pane munhu wekuti ukaona ari mustreet unoziva kuti uyu akabatwa saka zvese zvaakuita inyaya yezvakamubata so baba ava vanoda kuti mwana wavo agone kudhilivhwa ende vari kutosaidhira mwana wavo kuti aiwa kana zvatomubata kureva kuti iye kana asina kubatwa nazvo mwana ari right So kune vanhu vaamachuwa vekugona kuona nekunzvera kuti unhu hwemunhu uyu pasina kuti handei kudeliverance uku apa panoda deliverance apa matauriro anogona osa kune vanhu vanotaura zvekuti unonyara iwe uri kunzwa iye asina kana chaanovhunduka vanhu vanonzi ana hwindi vaye kurenki anotuka zvinyadzi zvekuti munoshaya pekupinda iye akasununguka kune vanhu vasina kukwana kusvika palevhe kuti munotonyara ndimi kune wekuti akapfeka so vanhu ndovanenge vachinyara iye akasununguka kuda kuti pane mweya uri paari wakamubvisa zviri normal zvacho so imi pamunoedza kutaura naye hamusi kutaura newacho apfeka uye apfekedzwa nezvamupfekedza kureva kuti ukasaandastenda zvemweya unofaita zviri panyama zviri wrong Goriati chaiye aitofamba naAmabhiera. Ukariverenga zvakanaka, Goriati aiva nemurume aitakura amari yake. Amabhiera aiva paside. But David paari kufaitana naGoliati haambofa akakanda matombo kuna Amabhiera. Anotoziva kuti uyu kutakudzwa but problem mudhara So amai ava vaona ndokubva vaziva kwekuenda. Ndoimwe nyaya kuziva kwekuenda. Ndokuti kumwe kwatiri kuenda hakusiriko. Unoziva here kuti pane dzimwe nyaya dzekuti wakaenda nadzo kune vanokansela marriage but marriage uh, counselor kana officer kutori kubasa. Hazvinoti yake imba iri perfect, aiwa anoshanda ikoko. Handisi kuti musaende zve, ndingoti asi vanoshandawo ikoko. Kune zvekubasa nezvelife. Ano masteps aanokuudza these three ways kuti murume adzoke, you take this step, you take this step, kuti murume akude, you take this step, you take this. But zvikasvika paspiritual level yokuti wako ane zvaakaitirwa nevanoshereketa akaenda, manotsi iwayo haasi valid. Zvekunzi unomubikira unomukisa, unokisa adzoka, wako haachadzoka. Unomubikira unobikira ari kuda kutodya wacho wako anouya akaguta. Unoizwa nemanotsi andapiwa anenge haaite pangu apa. Iyoyo mando inonzi inoda Jesu. Nekuti manotsi haachashanda, kungwara hakuchashanda, kurongeka hakuchashanda, zvese matricks aunogona haacheuke. Kana watogadzira musoro chirudzii, musoro wacho haasi kutomboona. Unenge uchawakwenya kuti hamusi kuona ndagadzirwa. Shungu dzese nekuita kwese yako nyaya inoda Jesu. So amai vakaziva kuti kwaJesu ndokune nyaya. Vaikoko hero dambudziko manje Jesu anofamba nevadzidzi. Mai avakaya vachichema mwanakomana waDhavhidhi atinzwireiwo ngoni. Hanzi vadzidzi vakaenda kuna Jesu zvikanzi Ishe mudzingei. Usa dambudziko rako harisi dambudziko kumunhu wese. Sorry ngokudza chokwadi cheupenyu. Dambudziko rako funga tichakunzwisisa, tichakuandesenda, tichaita seone pamwe pacho togona ngokubhaiza by real life. Dambudziko rako nderako. Ameno pamwe handisi kuparidza but ndikunzwa ndiri kuparidza. Because tine vanhu vanonzwa kuti ah, tiri tese hama yangu, tiri tese hama. Ana tiri tese unovaziva here? Bvunza munhu akambochata akaudzwa kuti tinomira newe. Anonzwa tsana havasi kunyepa. Last minute. Panonzwa unonzwa nyaya dzekuti unodemba kuti saka unobuda here muchato. Ava ndo vakaimbisa keke, ava vakaimbisa gown, ava vakaimbisa zvakati. Kupledge it's easy. Kuzadzikisa pledge mutambo. Saka uchiona urorarama life yemunhu ari disappointed why unotemba kupromiswa. Hapana akati acharonga zvakati, pane akati acharonga zvakati, akati achazoita zvakati. Amai vauya kuna Jesu vari kunzi Ishe mudzingei. Ane dambudziko mukadzi uyu. Indaiteresa kuti ukatenda kwaJesu, vanhu vakaombera Jesu ipicture yechechi. Kuti chechi inobva taiwa mumwe wedu ngatimirei naye mumwe wedu. Peter akaurayiwa naHerod akafa. I mean James was killed by Herod. Peter ndokubva asungwa naSame Herod achida kutourayiwa futi. Bible rinoti and the church prayed for Peter. Asi James anga abuda chechi. Ah, ine mafavorites ayo chechi. Haina matiri munhu wese wese. Ah, Peter mujeri maakabuda magedhi akavhurika ega aya. Last week manga maurayiwa James another apostle. Chechi ufunge ukafunga kuti kudenga kuchechi kuno kunopinda vanhu. Vanhu vane mafavorites. Wavo akapiwa chimuti akanzi imborova even akakosora iri powerful, powerful baba, powerful. Unonyatsoona iwo kana ukashingirira. Pakafa pakafa James, Peter akapabuda. Ende vari two havana zvavakaita. Peter akanamatirwa. The church prayed for Peter. Why was the church silent on James? Handizivi. But ndopakandiudza kuti zviriko. Kune kunzi vakaita dambudziko tinotoanaunsa tonamata navo. Mumwe unenge uchavaudza kuti muri kuziva here nyaya yangu akomana? Kana kana muri kuziva here nyaya yangu? Why zviriko? Why because kuchechi hakusi kudenga. Dambudziko rako ukati riri kubata mwoyo munhu wese, sorry, toda kuti chokwadi chinobatsira, unosununguka. Unotozoona kuti ndakutofanirwa kukwinya panapa ndinamate, nekuti vandakatrusta kuti vachandinamata, pamwe pacho ndotokuudza kuti I'm praying for you. Handini pastor, ndikutokuudza, man, ndiri muvhangeri, all right. I'm praying for you. Praying for you. Haina proof ka. Ko unozoenda kudenga here kuti takanamatirwa? Yekunamata ndeyedunga munhu wotosimba. Vachazodai, vachazodai, vachazodai kwausingazive kwavanoswera netime yavanokunamatira. Ufunge nesuwo tine nyaya dzedu. Mwari ari kufumura madhiri echifundisi. Ah, ndopanoti munhu. Like me, I'm married. Kana ukatofona kuma 10 mufundisi namatirei. Ni ndakatobatwawo. Ah, time yacho pane pasina ufunge. Asi moda kuti imba yangu iparare here? Togara tingori mumweya so tichifunga nyaya dzako. Inoparara ka. I just want to encourage you. Kana yaya kunamata yaita serious. Ukati ninga achazodai, ninga achazodai, ndo panoti munhu iva serious nelife yako. Ah, vari kudzinga mukadzi kuti ngaabve pana vatori maapostles. Vanotoziva kuti Jesu anobatsira. But uriko mweya ungonzwa kuti aiwa. Unoresistwa pachechi. Mark 2 vakauya nehama yavo chakaita kuti vapinde nepamusoro pemba padhoo pa pasina kuvharwa panga pakangomira vanhu kune vanhu vanongomira kuti usapinde ende mumba imomo muna jesu ari kutoparidza rudo but varimo havana rudo rwacho kusvika vanhu vakaita rufu yekupaza muchechi Chirema chaunzwa ichi pane kuti vatamuda dambudziko ngaende kuna Kristu akati wakaremara kudaro as long usina kubata time ndiyoyo. Kuna vanhu vari tough. Kuchechi kuna vanhu vari tough. Eh, amisha ndo utafu wanga una Joshua. Ah, vanhu vaiti vakatadzira Mwari. Moses ainopfugama otochema Mwari vanhu venyu makavabvisa Ijipita varangarirei. Joshua paakapiwa chimuti vanhu vakuita zvavanoda zvekutamba izvi. Akati hama dzangu kana musingade ini nemhuri yangu. Ndakutopinda namadam Kenani handina hamusi kuda. Ini ndakasiyana naMoses anokupfugamirai ini handina mateni. Ah, ah. Joshua haaite zvekwaMoses zvekuti kana makanya kuti ishe vanhu venyu varangarirei anotokudzai point blank kuti kana musiri kuda ini nemhuri yangu totora Kenani namadam nevana vangu kusvika maserious. Upenyu ufunge ndehwako. We fellowship together, we encourage each other, but make sure you are dedicated, you are a fighter concerning your life. Ava vari kudzinga vana mabhishopu aya. Vadzidzi vaJesu vanga vari tafu neimwe time vakambodzinga vana. Rwadziwa nevana chaiyo. Svika Jesu ndakazoti aregai vana vauye, Peter anga aramba. Vanga vakaoma mwoyo zvekuti havadi kana kamwana padhuze naJesu wavo. Saka amai ava vari kutonzi ishe vadzi yanda yandadira manje statement yevarume ava havana kudzinga amai ava vari kupa report chandodira Jesu wacho haatori maripoti evanhu Anoshanda mukuziva kwake nenyasha dzake. Dai Mwari ainzwa maripoti evanhu against your life, dai wakadzingwa kudhara. Vasingakude vakawanda ufunge. Iye ndiye anokuda bedzi. Ishe mudzingei ende inzwa kuda kuzvikwanisa man. She is crying after us. Mukadzi ari kuti mwanakomana haasi kuti vanakomana, mwanakomana waDhavhidha. But kune vanhu vanongokwanawo somuprogram kuti ari kuchemera isusu. Hakuna akauya kuzochemera munhu muchechi, munhu akazochemera Mwari wake. Yekuchemera vanhu imbomira, chemera Mwari wako. She is crying after us. Mudzingei kabve pano nedambudziko rake iroro. Chinofanirwa kudzingwa chiripo idhimoni, but kana musina simba rekudzinga dhimoni munodzinga vanhu. Ishe mudzingei, she is crying after us. Ana Peter havana power rekumudzinga, vari kungopa report yekuti mudzingei. Zvino iye kana achikuda haashande nereport yaPeter. Jesu haana kudzinga mukadzi uyu. Asi Bible rangu rinoti he answered her not a word. Zvoita kunge zvaawesi kuti Jesu wacho ari kuignore. Kana rati shoko rati haana kudaira kana kuti he answered her not a word. Ndozvaigona kuita kuti mukadzi ati Jesu wacho ofuta asi kuda. Pane time yaunoti ukanamata haunzwe answer. Haunzwe Mwari ende zvinhu zviri worse. Indakaudzwa Mwari anopindura apa ndaudzwa anomboignore. Eh, unoverenga ndisachida kuti munhu ave nebhaibheri rake unodzokora kuti wataura shuwa here tsano eh, ririmo hanzi he answered her not a word iye atonzwa anonyararirei rega ndikupe fact iri pachena kunyarara kwake kune nyaya one is a jealous god haadi kuti uve nevamwe wamwari saka ari kuda ndo the only way yaanogona kuverifya kuti wainga inini here kana kuti une plan b Nokuti vamwe kutouya sokutraya zvikaramba unoenda somewhere. But kune vakatouya zvachose. Kuti hama dzangu ndikasanamata ndichanamata. Zvikasafamba ndinonamata. Zvikafamba ndonamata. Ndikavengwa ndonamata. Kune kuti kana zvaramba pane kwatichaenda. So Mwari unoda kuziva kuti munhu uyu akainga inini here, kana kuti akainga kuti rikasorovwa oenda, kana kuti anondida, whether ndamupindura kana kuti handina, whether basa wariwana hauna, but kuchechi hausi kuzorovha. Mwari ngave neimwe chokwadi maari kuti uyu anondida, uyu haasi kushanda but kuchechi anotouya, mari yake ishoma, unotokwereta, but kunamata haaregere. Mwari ngavamboona shungu dzako, shungu dzako, ufunge pane zvadzinotaura kuna Mwari, kwete unonamata kana zviri right. Even zvisiri right, but Mwari wacho akafanirwa kunamatwa. Saka shamwari dzangu dzaimboti, "Hakunamata uku, hapana chiri kumbochinja kuzodi." Ndikati, "Whether pachaita change or not, he is worthy, nokuti wakandisika. Sandichamunamatira yekuti akafanirwa kunamatwa. Yekuti ane zvaaita yatoo part 2. Yaari kutonamatirwa ndeyekuti asina zvaaita, but nokuti wakandipa upenyu, ipapa ndo pandakagarira panapa kundiri kunamata Mwari unondipa upenyu." So he answered not a word. Why? Pari kungotsvagwa kuti uri pano here kana kuti uri kungotraya. Saka uchiona ukapfimba musikana anomboti rambei, iye achida zvake. Ida adzimai angu pandakavapfimba vakanditi kwana, but ane vana 3 nakwana iye. Ushati chainzi kwana chii papa? Unotozvishaya. Aiti kwana, tane 3 nakwana iye. Ndakazodiscover kuti kwana wake airiwa yekutoti kwana kwana muprogram. Shingirira uone unotokwana kwana, shingirira chete. Why? Because kana usingarevese, akati siyana neni, unoti makawanda mani, uri last born here? Anoziva kuti wanga uchingopfuura, you were not serious. But akakuti kwana, ukadzoka futi mangwana, anoziva kuti uyu anoda inini, haana plan B. Ane plan B haanyengerere. Akangonzi siyana neni, anobva atoti ndagara futi, handisitombodawo, handi serious. So he answered not a word, but mukadzi akaramba aripo, akaramba aripo pasina mhinduro, svika Jesu wakatanga kupindura, svika Jesu wakatanga kumuudza, "Ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika." Remember, she's a Canaanite woman. Kuda kuti aronzi hauqualify patype yandakatumirwa so far. Haana kubva futi. Hama dzangu, munoziva here kuti mumhinduro dzinenge dzinobhohwa, so kune vanogona kuona chizaruko chinoita kuti zvavo zvifambe? Haana kuti ave nemwana, anga ashaudwa pachechi achinamata ari apa. Bhishopu vakamutarisa vakati, "Mukadziwo, unosvika rini uchibatwa newaini? Kudhakwawo, waini yakakubata. Unosvika rini wakadhakwa newaini?" Zvikanzi, "Ava ndiri mukadzi ane shungu." Chinzwa prayer yake manje, "Mwari, mukandipa mwana ndinosiya pano." Azvitora kupi? Pakutukwa ipapa, kuti Mwari, ndazoona kuti tine matambudziko akafanana. Ini handina mwana, imi hamusisina bishop anofanira kutoti encourage, akutoshaudha vanhu. Saka ndada kutombobatsirawo imimi nemwana wamuchandipa. Knelt down, he worshipped him, ndokubva ati, "Lord, help me." First stage, auya achida help, mwanakomana achichema kuna Jesu. Second stage, anosvika paanopfugama ochikumbira kubatsirwa. Zvoreva kuti pane chinhu chaadiscover, kuti ndikangosvika ndine chichemo changu achisorovwe, but ndikasorovhawo chake chipi? He is looking for worshippers. Ari kutsvaka vanomunamata kuti agone kunzwa minamato yavo. Maybe I'll explain Matthew 6. Matthew 6 inoti, kana maakunyengetera, pindai pakavanda, muvhare door. Mwari anoona zvamunoita achakuropafadzai. The God who sees what you do. Teaching ndeyeprayer, mashoko. Answer haisi kumawords. The God who sees what you do will reward you. So reward ine connection newhat you do, no what you say. Saka ndichiti ndokukareja kuti uzotengawo Bhaibheri, zviregere kuita zvinyowani, ufunge ndo zvirimo. Kana ukatovhura reShona rinoti Mwari anoona, kwete anonzwa. Iyo iri teaching yeprayer, kuda kuti imwe part yeprayer iaction, not words, nokuti respond yaMwari haiuye kumawords bedzi, inotambira futi kuaction, zvaunoita. The God who, alright, I'll download this way. Ukapfimba musikana ukandoda tokuroora next year, anogona kuramba, but ukadzoka next year unosvika aroorwa. Saka unoita mubvunzo kuti, "Inga ndo zvandaitaura?" Ndo paachakudza kuti, "Handa kuramba zvawaitaura, ndairamba chaitaura iwe uchitaura." Iye achiona kuti imba ndoida bandonyura apa. Asi ndofunga kuti anongoda mashoko bedzi, anotoona paari kubva. So Bhaibheri rati Mwari anoona zvamunoita uchakuropafadzai. The God who sees, kureva kuti part of prayer haasi mawords bedzi. The other part is what you do. Ufunge kunamata kuita. Maybe rega ndikupe shona yakati dzikei. Mwari unonzwa munamato wemunhu anonamata. Nokuti kunamata nekuita munamato zvakasiyana. Takambopinda mune imwe kombi yada kurovera nezvifeyo zvava zviri kubackseat zvakati Jesus! Ndakaziva kuti asiri watonamata kutaurwa. Uyu ndewekutya uyu. Kana iye anotoziva kuti handisi ndiri kusheedzwa kutya uyu. Mwana wangu anonzi Divine anotamba newapfana wapanext door. I love example so much. Zvio tangible. Anotamba newapfana wapanext door. Pandobuda ndichienda kutown vanogona kushedzera vese ndiri pagate so. Daddy, vamwe vakanongokopawo. Daddy, mutiunzire machips. Pandodzoka manheru nemachips handiende mudzimba dzevana vaoshedzera vese vayo ndichinonoka kuti vanga vataura ka vana venyu ava machips. Hakusi kunyima. Ndine zvandoziva. Chandoziva ndeichi. Ava vashedzera vateedzera wangu. Havasi vangu. So naMwari unozviziva paunonamata kuti uri kuteedzera zviri kuitwa muchechi. Haunamate, unopinda chechi but uri kuteedzera zviri kuita vanonamata. Saka kana ngirozi dzakuya nemaropafadzo unoziva kuti ah, itimu rekukopa harinamate. So relationship besides challenge ikey yeanswer. Relationship besides kuti une challenge ndo key yacho. Patinonamata kuti baba vedu vari kudenga tinotanga neukama relationship. Tozouya kuti tipeiwo chingwa chedu, hautangiri pachingwa, unotangira pakuti ndiye mudhara. Saka hachisi chingwa chevanhu vane nzara, chingwa chevana vacho vaita nzara. Manje uri kunzara chete kumwana hauko. Kungoti mudzoke nemachips ani. Ah, kana ndimi mungaende mudzimba dzevana vanotamba nevana tanoka vanga vati machips ndichibuda. Kana vabereki vacho vachika kuti uda kuwadza vana vavo. Hakuna munhu ane mwoyo wakasvika ipapo. Kuti vapfana vazonditumira ka ndichibuda. Pasiye baba. So mukadzi uyu Audzwa the lost sheep of Israel haaqualify pa lost sheep but paaudzwa kuti haaqualify aakuqualify ne worship because he is looking for worshippers. Pakumunamata ndo patinowana one identity, we become Israel by faith nekuti tinomunamata. Saka mukadzi ari kuti physically handiqualify, I'm a Canaanite, but when I worship God I lose my identity iri munatural, then I gain my identity in the spiritual. Munhu wese ane rudzi rwake pamweya. Munhu wese aine identity yake pamweya. Saka uchaona mukaenda kana makamboenda kun'anga, ukaenda kun'anga yechidzimai chaiyo inonzi asekuru. Iyo ine mazamu yakatosunga dhuku so ndase. Ukati aiwa ndigogo unotovhiringa matare buda panze. Unotodzingwa. They respect spiritual identity more than what you see. So amai ava vagaina identity spiritually. Inzwa una identity yaunofanira kuluza yekunzi museyamwa kana wakunamata Mwari. Mwari ngaaone mwana wake kwete kuona gurundoro, ngaaone mwana wake. So mukadzi paangowoshipa wira mutsoka ane new identity. Paakuzokumbira manje aqualifya ndokubva ati Lord help me, Ishe ndibatsirei. Jesu ndokubva ataura imwe language manje. Handingatore chingwa chevana ndichipa kumbwa. Oza unonyatsobata musoro so ndatoimbwa here nedambudziko rangu iri. Ndaiti Jesu wacho munyoro but akutondiita imbwa chaiyo. Kune message yaunofungidzira kuti haisi yako kusvika waakuziva zvazvinoreva. Ndofunga kushona tine yatinoti madimikira. Aya ekuti akuruma nzeve ndewako. Haparumwe munhu paye. Panopiwa munhu advice ndo marumirwo acho. So ukanzwa kurumwa chaiko chaiko unorumwa ukakuvara. So Jesu ne ane mutauro wakavanzika. Handingatore chingwa chevana. Ihealing iri kutaurwa iyi. Muviri waShe, the bread ndiye. Handingatore mavanga angu ndokandira kumbwa. Ndokubva awirirana nazvo ndokubva ati hongu Ishe. Oza kuwirirana nemashoko akadai zvinotora kukura. Mamwe mashoko atinowirirana nawo vasati vakura havawirirane nazvo. Handitori chingwa chevana ndichipa kumbwa. Ndokubva ati hongu Ishe, anoramba ari Ishe achitaura karafu ikaka. Inga wani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. In other words, mukadzi adiscover kuti zvinhu izvi handiqualify kuzvidyira patafura but ndinoqualifya kudya ndiri paposition yangu. Do you know kuti zvimwe zvinhu zvaunochemera kuti Mwari ndipei hauzviwani mulevel yauri kutsvaka, unozviwana mukuzvininipisa nokuti zviri designed kudonha kwauri kwete kuti upiwe. Zvimwe zvinhu zvaunoti Mwari ndipei wakatopiwa, inyaya yekuti hausi muright position to receive. Mfana wese ari muno mani 4 5 years mukomana handimbomunamatira kuti ave nendebvu. Kana akati I believe in miracles ndoti kurai tsano dzinobuda, hapadi prayer, tsano mukakura dzobuda idzi. Kurati already Mwari vakatokudeposita potential mauri, you just wait for the right time. Hatimbopi hatimbotsanya hazviita, ah, totodya dzinobuda kura. Kurati kune zvinhu zvatinotsvaga zviri already done by God, but nokuti hatisi muright position. I believe in the God of miracles, but I also believe in the God of systems or principles. Ndiye akati let there be light, chiedza chikavapo, rima rikadzoka futi, haana kucomplaina. Bible rinobva rati he created the sun to rule over the day and the moon to rule over the night. Kurati kwaane two levels yelight, spoken word nelight rinobva pasolar system pazuva. Zvoreva kuti Mwari uyu anoopareta muspiritual dimension yemaprinciples, oopareta mamiracles and principles. Anoziva kuti munhu wese ari munomu hamuna akasikwa naMwari. Vakasikwa mazita avo ndinawo, vanonzi Adamu naEvha, unless uchinzi Adamu pamwe ndiwe, but vandoziva kuti vakasikwa ndiAdamu naEvha. Vamwe vese you are a result of reproduction, not creation. Wakatoberekwa, huna kusikwa, vakaberekwa i2 varimo. Adamu ndokubva apiwa a command, be fruitful and multiply. Miti yauri kuona panze haisiriyo yakasikwa iyi. Miti yakatotanga kusikwa yakapiwa a word of command, a seed will produce after its own kind. So reproduction necreation zvakasiyana. So pamwe paunonamatira zvimwe zvinhu kuna Mwari, tanga wanzvera kuti izvi zviri kumamiracle side here kana zviri maprinciples ekuti I must act and things will happen. Saka paguva raRazaro haatange nekuti Razaro buda, because akamuti buda anotouya, but akarorera padombo anofa futi. Pakudiwa a principle kuudzwa vanhu zvekuita, bvisai dombo, mukasaribvisa this time anourayiwa nedombo iroro. Kune mwana akamutswa naJesu anga akafa, ndokubva Jesu avapa instruction kuti mupei chekudya, kuda kuti mukasamupa chekudya anofa futi nenzara. Apa hameno zvamuuraya, but this time akamuka mukasabika panofiwa. Amaprinciples panonzi munhu ararame nechingwa bedzi, parora kuti ukatoshota kachingwa panotofa munhu, uri munhu wemweya. Kari kunzi bedzi kaka fraction kaka kari very powerful. Hey, ukashayiwa chekudya ukanamata sterek unofira muprayer. Iprinciple yelife. Life is a gift from God, but what you do ndo zvinopreserve life kana kuiluza. So mukadzi auya awira mutsoka, ndokubva awirirana nemeseji inorwadza yekuti handitori chingwa chevana ndichipakumbwa. Ndopazoti aiwaka, kana tiri imbwa papakeji yepamba, imbwa imhuka dziri domesticated dzinogara pamba. Kana chingwa chiri chevana chiri chepamba, ini ndiri wepamba, ndakungoziva position yekuenda. Inge wane mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. Kudonha hakusi kupiwa, kudonha ilaw yakasetwa naMwari kuti as long chinhu chiri pamusoro kune kasimba kanonzi gravity kanochikonzera kudonha. So kune zvimwe zvinhu zvakadesignwa naMwari kunzi zvive zvako kana wamuright place. Saka uchiona kuti Zakeyo haana kukoka Jesu kuenda kumba, Zakeyo akakokwa naJesu. Ilaw yaakaita tamper with. Remember, Jesu ndiye ari kuuya panyika kuzofira vatadzi ari pamuti paCalvary. Zakeyo ari mutadzi ndokubva awanikwa ari mumuti atora nzvimbo yaJesu. Jesu ndiye anofanira kuenda mumuti achifira vatadzi, but ukazoona mutadzi aamumuti, saka akanzi kasika kuburuka, watora nzvimbo yemudhara, kasika kuburuka, position yawatora haisi yako iwe. Naturally muenzi hakoke muridzi wemba kumba kwemunhu iyeyo. Ndii ndinokoka kunzi handeiwo kwedu mufundisi, kwete kuti ndiri kukokai kumba kwenyu. Inhau yekuti Zakeyo watora position yaKristu. Zakeyo paakatouya aida kuona Jesu, kupera kwenyaya ndiye akaonekwa. Akaenda muposition inochinja kuti hauchaona, waakuonekwawo. Anonzi maprinciples ukasashanda nawo, nyange ari Mwari wetsitsi, Mwari wenyasha, unofungudza kuti kudenga hakuna Mwari. Ndofunga tese takamboona wrestling madoubles. Ukanyanyorohwa kana ukachema zvakadii, referee chaiye ndiye anokuregera uchirohwa. Haapindire, haakubatsire, haudzi mumwe wako kuti pinda. Uri kurohwa une zvaunoziva kuti kana ndanyanyorohwa ndinoswedera kune mumwe wangu ari fresh, ndinotambanudza ruoko. Mumwe wangu akandirova aane right yekupinda kuti ndiregere kurohwa. Saka panoda kurohwa kuti usarohwe. So na ndichirova shoko nzwa ndonyatsorohwa ndokuti uregere kuzorohwa. Uyo akakurova uyu unofara nokuti uri kuziva zvazvinoreva. So kana riri shoko raMwari riri kukurova, fara. Jacob akatonzwa kunzi warwa naMwari ukakunda, which is impossible. Hakuna munhu anorwa naMwari akakunda, but ukaona Mwari varwa newe iwin, nokuti vakatokufuratira panofiwa. Ukaona vati chiuya tirovane, wapinda. Saka iroro shoko rinokurova rinokurwira, harikurwise. So amai havati ingowani imbwa dzinodya zvinodonha pasi. So ndinoda kuti ndiparidze pamusoro pezvinhu zvinodonha zviri kutsvagwa nevanhu kuti dai Mwari atiitira. Kune maprinciples arimo mushoko raMwari. He is a miracle working God, but is the servant of his word. Ari guided nemaprinciples eshoko rake. Zvimwe zvaunopfugama kuti Mwari zviratidzei, itai, havaite. Sorry to say this and I will repeat, ndikupe principle yacho. Wouya pano kuti Mwari munoshamisa zviratidzei, vanenge vachakukonya newe unoshamisa haunzwe. Muri kunzi giving or zvishamisei baba, makasumudza marombe kubva muguruva. Rombe kubva muguruva hazvinetse Mwari, but guruva ndiwe unozunza wega. Iye anokubvisa kuguruva, but remember kuti waigara kuguruva kune guruva. Pamazvigaro namachinda hapadiwe vane dust. Saka iye basa rake kukusumudza muguruva, duty rako kuzunza guruva. Padenga hapadiwe vane dust. So tona kutoziva kuti usati wagona kuzunza hausumudzike. Haureme kuti Mwari atadze kukusumudza. Hausati wagona principle yekuzunza dust. Church, hear me very well. Chingwa chinodonha, imbwa dzodya. Amai vauya vachitsvaga, vachikumbira. Zvavakumbira hazvisi muklasi yezvinhu zvinopiwa vanhu. Zvinhu zvakapiwa vanhu vakaziva pekuenda. Tine zvatinoti Mwari vachaita zviri muklasi yezvinhu zvavakatoita, but kuti zvimanifeste mauri kuziva zvekuita kuti usangane nezvawakaitirwa. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Kana ukanamata sei ukasaroora hazviite. Wakatopiwa vana unawo izvezvi pauri papa, roora uone. I know pane munhu anoti prayer is the master key. Prayer is one of the keys. Pane zvinoda wisdom neknowledge neaction kuti zvimanifeste, nokuti zviri muklasi yezvinhu zvawakaitirwa iwewe. Mujayo une vana mauru, changosara kuroora, kwete kuita prayer, kuroora. Saka uchiona asinganamati, paakaroora akaita matwins iye asinganamati, inyaya kuti akatoroora. Saka already zvakadhipositwa naMwari. Saka paunoti Mwari vachandipa, uri kutaura zvawakatopiwa, but hausi kuziva action inodena kuti zvimanifest. Pane chingwa chinofanirwa kudonha nokuti unopinda pano, unonamata pano, nyasha dzepano. Elisha kuti ape Elijah double portion yeanointing, ukanoverenga mushe, haana kumupa asi akava nayo. Bhaibheri rangu rinoti a mantle fell from Elijah and Elisha picked the mantle. He was not given. Why? Nokuti vachitofamba vese pakatouya ema machariots akaapia, uyo akasumudzwa nechamupupuri akaenda mudenga. Uchatozoona kuti Bhaibheri rinoti a mudenga a mantle fell. Vachifamba vese haana kupiwa. Zvimwe zvaunotsvaga kuti ndipei hazvipiwe munhu, zvinodonera vanhu vari muright position, right understanding, vaita right action. Ukaiverenga scripture inotobuditsa pachena kuti Elijah ari mudenga, Elisha akabvarura hembe dzake achichema achiti, "My father, my father, the chariots of Israel." He tore his clothes into two. Chaakumbira idouble portion. Double inorepresentwa ne2, so which means ari kuplanta a seed of what he is asking for. Achema, but hazviuye nekuchema. Bhaibheri rangu rinoti vanodyara nemisodzi vanokohwa nemufaro. Hariti vanodyara misodzi. Tears are not seeds. Imbomira kuchema, imboita zvinoparidzwa. Ndichanochema kuna Mwari wangu. Ukaenda kumataredzi mhosva, ukamiswa apa, onzi, "Baba, mune kubvuma here kuti makarepa mwana uyu?" Ukachema, ukazvirovera pasi, magistrate ati, "Abereki, mudhara achema, hatizodaro, yapera, ngaende kumba." Zvinonzi, "Baba, kana mapedza kuchema, toda umbowo." Mukawedzera kuchema, munzi remanded in custody. Kuchema hakupedze sentence mukoti. So in the courts of heaven, denga rinorespecta maprinciples more than tears. Sorry kungokuonesa because unochema stereki kayo. Indakurira kuZayoja, kuZayoja kunochemwa zvekuti even usina chekuchemera kwangoni mwako unotojoina. Takachemawo. Handisi kuti it's bad to cry, but after crying paiparidzwa. Wakadii kuti kana tachema so Mwari anzwa ndekumba. Ah, tapedza kuchema tapukuta musodzi, panoparidzwa kunzi vanhu vazive zvekuita. Let's respect the principles of the kingdom. Pane chingwa chinofanirwa kudonha, muchato wako unofanirwa kudonha, but unodonha uri under a certain table. Usanotsvaga chingwa, huya to be under a table. Ipicture yesubmission. To be under. Ingowani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. Kana uri pasi petafura, unenge uri munhu akazvininipisa. Hausi kuonekwa kumusoro, but chingwa haushaye. Kurati chingwa chinokutsvaga iwe wakavigwa. Nyasha pane dzinofanirwa kuflowa kwauri, kwete kuita dzekutsvaga. Vanhu vanotsvaga zvinhu zvisingatsvagwe. Even ini, mukadzi akaporeswa Jesu, abata mukombero waJesu. Anonoziva Jesu akatobvunza ndiani andibata. Saka anopora sei iye asiri kuzivikanwa? Aiwa, kana Jesu achiti pana andibata, ndiani andibata? Kusvika mukadzi akatozouya. Zvinoreva kuti mukadzi uyu akatopora vasingazivani. Kurati ukaziva principle yake unowana nyasha even mazita ako asina kunyorwa. Akatopora, Jesu akati pana andibata. Mukadzi akatozva achitopupura kuti ndini. Kurati mukadzi uyu akatowana healing nekuti akabata the right position. Nhamo yataita ndeyekuti vanhu vakaignore maprinciples. Vakati haa ndofunga ndikachema ndikauchema kuna Mwari. Chinoita kuti tiparidze hama dzangu kuchema togona tinogona kutopanana katime kekuchema. But after crying Mwari vanoti vanhu vangu vaparara nekushaiwa zivo kwete misodzi. It's good to cry, but the best after shedding tears, learn the right principles, know what to do. Ndataura pane imwe nzvimbo ndikati prayer haidzinge nhamo, inokudzinga mweya wenhamo. Chinodzinga nhamo kushanda. Ukasashanda ukanamata sterek unotambura uchinamata. Denga ritaiwa anonamata chingomupa ichinhu. Ah, money follows what you do, your service, not your tears. Zvaunoita zvinoattracta zvinouya kwauri, kwete kuchema, kwete kudemba. Zviriko, phase iyo yekuchema iriko, nguva yekudemba iriko, but get knowledge. There are principles mushoko raMwari zvekuti haupiwe. Mukadzi uyu chaita kuti azonzi great woman of faith. Ari kuto, okay, maybe I will download this way. Amene vanogona kundinzwa panapa. Mukadzi auya ndaamai. Vane mwana ane dambudziko kumba. Mukadzi is a shadow picture of the church. So amai vauya she's an Old Testament church. Old Testament church yaudzwa kunzi mukadai zvinodai mukadai zvinodai. New Testament church Jesu ndiye akauya pamuchinjikwa akaita zvaakaita isu taakureceiva kubva kwaari. So amai apa vauya vari kuda kuti zvinhu zvivaitirwe. But pavazoziva kuti ada kuitirwa is the New Testament church inongoreceiva. Inofanirwa kuenda pasi pemuchinjikwa pasi peshoko raMwari. When you are under the word, when you operate with the principles, things happen. Zvimwe zvaunoda kubatwa musoro dai wabatwa mukati memusoro zvinoita. Ndofunga that's the picture yepabirth. Ari munhu akaberekwa anti akabuda musoro. Kuti panyika pauya usati wafamba funga. Unofambira mahara, unoitiswa nevanhu. Ngadzishande. Pasi petafura, that's a picture of submission under a certain system inoprovida bread for your life. Imbwa haitsvage chingwa, chingwa chinotsvaga imbwa. Haizunze tafura kuti manonoka tinofa. Chingwa kana chiri chevana, hunhu hwevana kurasarasa. Saka you are under a system isingakushaisi. But iwe uchiregera kubva pasi petafura woti ndakunongwavha ngwavha. I warned people a certain time kuti kana uri muKristu don't look for green pastures. Enda pana Psalms 23. The Lord is your shepherd. He is the one who leads you. Ukaona magreen pastures unofanirwa kubvunza ari kukufudza kuti ndekwedu herewo, nekuti kumwe kwacho kuri green today but it will never be green tomorrow. Tine madecisions atakaita taudzwa kunzi abuda muno hamuna mari, buda hamuna mari, enda uko, enda uko. Vanhu vaikoko kuti achidzoka zvaakunetsa. Kwanga kuri right, but ramangwana hakuzoita right. So the Lord is my shepherd. He leads me. Kana ndiri sheep, iye ari shepherd. I don't look for green pastures. He leads me. He leads me. Mwari ngaakutungamirire pamadecisions. Good thinking, intelligence nemaconnections ukazvitrusta pamwe pacho unochema. Havakatondiudza zvavo zviri kutoita kune kuri kuita mari neshamwari yako hakuna guarantee yekuti uchanoitawo mari ikoko. Nyasha nenzvimbo zvinosiyana. Mwari vakatoti kuna Isaac, don't go down to Egypt, stay in Gera. But kune vaitodzwa naMwari kudza ibva ipapo enda uko. Be under a table, a system that will provide blessing for you. So the devil akada kukuataka anounza mashoko ekuti ubve pasi petafura. Ibva ipapo upenyu kuzvinamatira. Tine zvinhu zvatinozvinamatira nekutsvaga Mwari kuti zviite. Tine zvinhu zvinouya nekuda kweassociation nesubmission to a certain anointing. Kune zvinoitika nekuda kwenzvimbo yauri kwete nekuda kwezvauri. Ukaenda kuUK kunotonhora, whether haudi kutonhorwa kunongotonhora, ienvironment. Ukaenda kuMuzarabani kune mosquito inoruma, kune malaria. Whether uri muKristu hausi unorumwa uri bishop. Environment ine zvainoprovider no matter how anointed you are. So ukava under a table now, attack yadevil ndeyekuti ibva ipapo uya kune imwe table iri kuno. Haasi ese matable ane chingwa chako. Mamwe matable ndeekungoita decoration akanaka zvinonakidza. Ah, murume anonzi Naman akati nzizi dzekwedu kuDamascus kune nzizi dzakanaka kwazvo. Iye anzi enda unogeza kuJorodhani. But Naman waigeza iwe kunzizi dzakanaka sei usiri kupora maperembudzi? Ko kumbogeza muJorodhani? Nyaya haisi yerwizi. Zvine chekuita newe ndozvine nyaya. Tine vanhu vakabviswa pasi petafura. But beware of good people who are not godly. Unobviswa pane zvinhu zvako, unoudzwa kuipa kwetafura, hauchaudzwa nyaya yechingwa. Aiwa zvekuti shoko raMwari kuparidzwa vataura vanoti but munhu wacho haasi right. Iye asiri right iyi kana pane tafura nechingwa changu. Madi kuti ndidye zvangu. Pane kuri right kusiri right kwauri. Pane kwaunonzwa kuti kunoku hakunoku kuri bho but kuti zvine chekuita nelife yangu here, it's a deeper revelation. The devil knows kuti pauri ipapo ndopane breakthrough yako, saka vhangeri raanongokupa nderekubva ipapo chete. Haatore blessing, anokubvisa pane blessing. Canaan haibviswe, ndiwe usingapinde. Promised land haichinje, but ndeye vanhu vanofanirwa kutenda vopinda. But iwewo manje wakaipa anoataka iwe, unopiwa mamwe maonero ekuti unoshedzera kuti paano pabvute ratiri patende ratiri hapaite, rega ndiende somewhere. And the devil knows ndakuhwina. Mushumiri mumwe nemumwe anodanwa naMwari in a certain place ane grace dzine chekuita nenzvimbo yaari. So vanoti vanhu vane tendency yekurespecta muenzi kudarika mufundisi wepanzvimbo. I've seen that. Kana kumba ndo culture yedu isusu makuriro atakaita. Taiva nemawater glass nemakapu akanaka mukitchen unit. Mwana wepo ukaonekwa wakaibata. Ina amai vangu muzezuru vanti ndinomuka ngozi mukapwanya makapa. Ngozi yekapu. Zvinokosha ndezvevaenzi. Ukaona madish towel abuda musiwo tichidya, sekuru George vauya, abude. Iculture yekuti vaenzi vanokosha ndovanoitirwa zvakanaka, vachishora vanhu vari panzvimbo. Bhaibheri harinyepe, rakatoti a prophet muhometown make has no honor. Vanotogona kuva nechizaruko ndo vanogona kuita partake the grace dziri available. Vekure kazhinji ndo vanowana nyasha dzamuinadzo. Vabva kure ndovanogona kuona blessing iri pamuri imi muchiswera nayo. Kumaraini kwandaimbogara kuwadzana so kwaiva nen'anga muraini medu. Mota dzaiswera dzakapaka pan'anga iyoyo nemasekero ataiita n'anga iyoyo. Tamana George ndo n'anga yacho George, but paizara paGeorge. Vaiti kana varasika vachikubvunza tinotsvagawo pasekuru George, tanzwa sekuru George vanobatsira. Isu tobva taseka so kuti George because ndi George wemuraini but haasi George kune rimwe raini. So there are times yekuti ukanyimwa meso emweya unoita kutamba nenyasha dzacho kusvika pakusuduruka pasi petafura pane chingwa chako. Kune zvinoitika muupenyu nekuda kwezodzo necovering iri panzvimbo zvisingaitike anyway. Nyasha dzina Peter dzekuti vanhu vakaiswa pamumvuri vanopora, James haana. Take advantage of the grace that is available. Usabva pasi petafura. Zvininipise uripo. Itsika yaMwari yekuti chingwa chinodonha pasi petafura. Samuel vati ako Mwari achadii kungoita direct kwandiri andipa changu chingwa. Even magetsi chaya achitonzi ari kubva kwaari kubva anosvikira kunonzi kustation yemagetsi power station. Akauya direct mumba mako panofiwa. Koni ndiri kuda magetsi afanira kuenda enda ndipei direct kubva kuExmo kwacho unofira mumba. Anoenda achitapudzwa tapudzwa kusvika asvika pauri. Mwari ane tsika yekuti zvimwe zvinhu zvako hazvipihwe iwewe. Zvinopiwa ari padhuze newe kwete kuti umunamate asi ugone kusubmita nekutenda zvakasarudzwa naMwari in your life. David achibata akawana mukana wekuuraya Saul akacheka hanzu yake paside haana kuuraya Saul. Vakamufurira vakati chitouraya enemy yaiswa maoko mako. Zvikanzi who am I to touch the anointed of the Lord achitoziva kuti anointing apa yakabva akazodzwa ndini chinoita kuti arespekte payakabva ari kuti icho chakamboita kuti mwari vasarudze munhu iyeyu ichocho chekuti yaimbova choice yamwari ndopandamirira ini zvekuti haasi right yaimwe story moses akaita mistake pameriba taura nedombo iye ndokubva arova mvura ndokubva yabuda aita mistake but pane breakthrough mumistake Why? Level yegrace dzinoiswa naMwari ukatadza kudziona unotadza kunwa mvura yako padombo. Chechi ndinzwei zvakanaka. Kune dzimwe nyasha dzinouya muupenyu hwako kwete nekuti wanamata stereki but you are connected to Abraham kana uri Lot. Lot unhu hwaanoita muSodom hwekuti anoona vaenzi voti huyai mukumba mubike itsika yasekuru vake Abrahama ende vauya kuzopisa Sodom yacho Vanotanga vatoudza Abrahamu, Abrahamu otointerceda on behalf of Sodom. MuSodom hamuna munhu one akanamata. Akanamata munhu asingagare imomo Abrahamu. Akati Mwari ko mukawana 50, ko mukawana 40, ko mukawana 10. There was an intercessor. In I know when I preach. Ndine backing yandinayo kwete kuti I've preached so much. Ndaidiscussa nezuro nemafundisi. There are times yekuti Mwari vanondipa a good message, a powerful message, not because I'm a great preacher, but because you prayed for God to speak into your life. Iwo you are the reason why I'm preaching this way. Chinoita kuti mvura ibude padombo musaita mistake. Mwari anditsitsi nevanhu vane nyota kudarika area yaprophet. Vanhu havangafire mistake yaprophet, vanhu ngavanwe. Kune nyasha dziri panzvimbo yekuti ukasuduruka chingwa ichocho haumbofa wakachipiwa kusvika waenda pasi petafura. Submission is one of the keys inounlocka whatever you're looking for. Jesu ari Mwari akaenda kuchechi yaJohwani akanobhabhatidzwa naJohwani, denga rikavhurika, Mweya Mutsvene akauya pamusoro paJesu. Jesu haana kunamata kuti ave neMweya Mutsvene, akapinda chechi yaJohwani. Haana kuenda murenje kunotsvaga mweya, haana kuita fasting kuti ave nemweya mutsvene. Akatopinda kwaJohwani. Ndofunga ndopakatangira chechi yekwaJohwani. Tiri kwaJohwani, tiri kwaJohwani. John the Baptist munhu, Jesu ndiMwari. Mwari akukudemonstratira principle kuti nyangwe ndiri Mwari, I submit to a man for the heavens to be opened. Haana kunamata kuti ave nemweya. Akanopinda musystem yezviri kuitwa naJohani. Tine vanhu vakaiswa naMwari as maforerunner ebreakthrough neblessing yeupenyu hwako. Madzimwe nguva hauvafarire but Mwari ndovaakasarudza, ndopane problem manje. Ukavatarisa so havana kufita, havaite but Mwari ndovaakati iyi ndiyo tafura ichadonha chingwa chezvauri kutsvaka. Choice yaMwari sometimes inokuita mess up pamaqualities ako nekuvheta kwako. Haaqualify, haasiriye but according to God is the right person. Gideon, kana uchitya tora muranda wako Pura uende kukembe yemaMidiana unonzwa kuti vari kuti kudii. Munhu akataura a dream akainterpreta was a non-believer. MaMidiana vakainterpreta kuti ndarota chingwa chebhari chipanza musasa. Zvikanzi hakuna mumwe ndiGideon. Message iyoyo haisi kubva kwaIsraeri, iri kubva kumaMidiana. Ngwarira kuti Mwari vanoshandisa munhu wausingade kuinterpreta life yako. Kana ari Joseph kuti azosvika pachigaro chekutonga akatanga arapandura hope dzevanhu vasingabhadhare vasungwa. Mumwe musungwa ndiye akazoudza Faro kuti tiri kujeri kune mukomana anozvigona izvi. Pamwe pacho ita zvaunofungidzira kuti hazvibhadhare but it's taking you to another level. Problem yako ndeyekuti unongoti kana zvisina mari handiite, kana pasina chiri kudzoka handiite. Learn to build your name that will attract blessing. Takaita zvisingabhadhare zvakazobhadhara. I remember ndichikupa matestimony nezuro. Pandaitoparidza pastreet ipapa, vanhu vaingombera maoko todzokera kumba netsoka. But one day somebody said I'll give you a stand in Borrowdale because I saw you preaching one day in the streets. Musi wacho ndakatodzokera kumba ndofunga waitopfuura waiti kushaya basa. Takananga kuBorrowdale. Tishaya basa takananga kuBorrowdale tiri ipapa. Zvimwe zvinhu hazvibhadhare today, but when you are doing it unto the Lord, he is faithful and he will never forget your effort and your strength. Bhururu Bible rangu rinoti haasekwe munhu chaanodyara unokohwa. Uchakohwa, ramba uchiita zvakanaka muimba yaMwari. Zuva reku haumbosvika mukufa usina kukohwa, hazviite. He is not unjust to forget. Saka wakaona David, I'm sure my time is done. David akatozonzi Jesu aitonzi mwanakomana waDhavhidhi kwete waJosefa. Akarera ndiani? Joseph. Akatenga mapampa ndiani? Joseph. Aitenga serevita ndiani? Joseph. Hande kusenemu mwanakomana waDhavhidhi. Panenge pasiri fair. Aiwa, i verify kai. David akafa kudhara kwaatomboziva nezvaMaria. But aiswera achifamba naMaria anyoresa mateneti nekudi ndiJose. But mwana achiberekwa senemu aisi yaJose. Son of David. Ukaenda pana First Kings chapter 1 ndopane story inoratidza kuti Mwari haakanganwi. David akapiwa mhandara yainzi Abishagi. Haana kuibata. Aitoziva kuti mhandara ndeyaMwari. Saka Mwari achiti murume ari pamoyo wangu. Ukaona munhu anokuchengetera mukadzi wako kwete kumaraini mugumbeze. Ah, Abishagi aigara mugumbeze raDavid mambo vasinganzwe kudziya. But David haana kubata, he was a prophet. Aitoziva kuti ukaona mauya mhandara kwaDhavhidhi mukadzi waMwari. David vakadzi vese vaainawo aitorera vevanhu. Hey. Researcher mushe David vakadzi vaairoora aitorera vanhu. Abigail aitova mukadzi waNabal. Bathsheba aiva mukadzi waUria. Diva kana afunga vakadzi anobvutira vanhu. But akapiwa mhandara anoziva ndewa mudhara. Abate. So akachengetedza mhandara ndiDavid. Saka Mwari anoti handikanganwe yawakatamba shamwari. Mukadzi achaberekwa nemhandara a mwana wako. Uri murume pamwoyo wangu. So unoita chakanaka nhasi wofungidzira kuti Mwari vakakanganwa. Never. Never. Ndauya kuzokupa assurance. He is so faithful. Zvawakaita 10 years ago kuna Mwari zvichiri kureflecta the blessings on the way. Esther chapter 6 Mambo akatadza kurara vakavhura bhuku revakoronike vakaverenga pakanzi Modhekai akaita zvakanaka vakati murume uyo akaitirwei zvikanzi hapana zvikanzi akuedze asina kuitirwa. Mwari ngaakurangarire, Mwari ngaakurangarire. Enemy ichiuya, ropafadzo ichiuya futi. Is so faithful. But nyaya yandoda kukuudza ndeyekuva under a table, under a system, submit to the grace and you see things happening. Pane zvinofanira kuitika mulife mako usina kunamatirwa namufundisi because you submit to the anointing. Anointing knows where the problem is. Anointing afana nemapiritsi. Kana une headache ukanwa mapiritsi haende kumusoro, anoenda kuzasi but haufaniri kupopota musangoswera kuzasi uku ndokwakaoma. Ah! Pain inoadreswa nepain killer no matter the place. But kana wanwa piritsi hariende kugumbo rinoenda mudumbu. Haridi kuudzwa kunzi makumbo kawa unozoswera mudumbu igumbo. The system knows. The same with the anointing. Mukadzi ava nethe issue of blood haana kutaura ndine problem, akabata anointing ikaadresa problem. Kune zvinhu zvekuti when you tap to the anointing usina kunamatirwa unofanirwa kuuya netestimony zvekuti nemufundisi anofanira kutoshamisika kuti ndozviri kuitirwa vana vangu naMwari. Wakabata semukadzi aibuda ropa haana kuzivikanwa but akauya netestimony because akabata the anointed. Kubata mukombero hanzu yake only those vanogona kuita new kuti abate the hem. Ahubate wakamira. Jesu aibatwa nevanhu vakawanda but haana kuti ndiri kubatwa. Akati pane andibata, a touch with the difference. Itouch ipi? Yesomebody aita honor, worship. Kneeling is a picture of worship and honor. So anogona kuita honor the anointing, anoreceive the grace. Haisi teaching yekunamata munhu, iteaching yekunzwisisa maprinciples aMwari wacho. Hatinamate zvisina munhu mukati. Chandakanakira handisike kumba kwemunhu, ndochawakaipira, ndokutoipa kwacho. Kune zvinhu zvekuti Mwari vakada kukupa vanotambidza mumwe munhu kuti akusvitse. Rafu yako kumunhu iyeyo ndokuzvishaya kwako. Moses paakaroora akaroora nekuda kwefight haana kubvisa mari akarova vanhu vaidzidzisa vana vaJetro chera mvura. Vanasikana pavakachera mvura vakaenda kumba baba vakati ko zvafamba sei makasika kudai zvanzi kune murume atibatsira zvanzi mutorei. Auya ndokubva apiwa basa employment number 2 ndokubva apiwa mukadzi Zipora nefight kupindira fight isiri yake. Iwe yemumwe hairambirwe sadza. Wouya kuti Mwari zviratidzei une dzevamwe dzauri kuignowa nekuti dzevamwe dzine chekuita nedzako. Itsika yake Mwari yekuti zvimwe zvinhu zvako zvakangotsvetwa pane mumwe munhu, kwete kuti umunamate but ugone, nokuti haugone kusubmita kuna Mwari ukasasubmita kuauthority yezvinhu zvaMwari. Ani mukadzi akabata mukombero haana kubata Jesu the person akabata hembe but zvakaita ka saka mubvunzo wobva wati Jesu ihembe here kana kuti munhu? Mukadzi haana kubata Jesu, akabata mukombero wehanzu yake, hem of the garment, akawana healing. Saka chinoporesa ihembe here kana kuti Jesu? NdiJesu anoporesa. Ko mukadzi apora sei pahembe? Nokuti iri pana Jesu. Kuda kuti Jesu ane extension yokuti ukandipotsa unondibatira ikoko. The house of God is the extension of heaven. Zvese zvanoda kuitira Mwari zvinoitirwa muno, ndo extension yacho. Koniriyo minamato nezvipo zvasvika, zvipo hazviende kudenga, zvinoenda kuguguletu. But denga roti zvasvika, kwete zvasara, zvasvika. Paunoita reach out to the need, you are reaching out unto the Lord. Iprinciple yekuti Mwari vagone kukurecognize uchiita zvinhu pano. Tee tichingoitiswa so, tee tichingopa vanhu, tichingopa. As long uchiona munhu hauone ropafadzo, but ukaona Mwari pamunhu une ropafadzo. Ukaona nekurespekta imba yaMwari nebasa raMwari, extension yaMwari. Ini ndiri mudiki ndaifunga kuti Mwari anogara kudenga kusvika ndaverenga Genesis 1 inototi pakutanga Mwari vakasika denga nenyika, kuda kuti vakagara variko kupi? Ndokudenga kwacho. Hauna kundinzwa. Genesis 1 inoti pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. Kuda kuti denga risati raako Mwari aivako. Saka kwaanga ari ikoko ndokudenga. Asi hauna Bhaibheri. Denga rakatosikwa idzo dziriko. Dzaigara kupi? Ndokudenga ikoko. Imwe yobva yati anogara murumbidzo dzevana vake. Adhiresi yaMwari dzakawanda. Ndiri Mwari weshirikadzi nenherera, ndokumwe futi kwaanogara ikoko. So reaching out unto God kungova neunderstanding yekuziva kuti Mwari wacho anofunza kuti ari kudenga ndiMwari weshirikadzi nenherera. When I reach out to the need, to the orphans, to the widows, I'm touching the heart of God. Dai Mwari andiona, dai Mwari. Ukangoenda kunherera munoonana ndokwaanogara. Ukauya muimba yake is the house of God, ndomaari muno. Vazodziwa vake iextension yekuita kwaMwari. Zvimwe zvinhu hazvidi kuti unamatirwe kuti zviitike. Be under a table when bread will fall. I want us to pray. I want us to pray. Simuka izvi. I want us to pray. Kuna anotenda chinhu chinonzi anointing here? Bible rangu rinoti it is the anointing that breaks every yoke of bondage. I want to pray to provoke the anointing of the house to work on your behalf. Ndofunga with this teaching wazvinzwa kuti chingwa chinogona kungodonhera kuti uri pano. Mucheka waElijah wakadonha. Haana kukumbira Elisha but zvanzi a mantle fell. Kudonha kwacho kune nharo nokuti mhepo yakatakura munhu yakatadza kutakura bhachi remunhu. Chakadonha ibhachi kwete munhu. Hama dzangu chinorema chii bhachi kana kuti munhu? Indawa mhepo iri kutakura Elijah ichitadza bhachi raElijah which means anointing ine misikanzwa. Chero pane mhepo inopikisa zvinhu zvako haibudirire nokuti zodzo rinorema rinokupa favor. I want the anointing to work in your life. Zvimwe hazvidi kuti ndinamatirei. Ah, raise your hands. Father, I pray in the mighty name of Jesus. I provoke the grace of the house. Zodzo renyu pamusoro pemba ino Mwari. Varanda venyu vamakadana nechikonzero Jehovha. May the grace rest upon their lives vari pano Mwari. Nyasha dzevana venyu pakereke ino Jehovha. Nyasha dzevana venyu pakereke ino Jehovha. May the anointing of the house fall on their lives. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May the anointing rest upon their lives. May the grace of God rest upon their lives. By fire, by power, I provoke the grace and the anointing. May the grace and the anointing be upon their lives. In the mighty name of Jesus. Gamuchira zodzo, gamuchira nyasha, gamuchira zodzo. Nezita raJesu, receive the grace and the anointing of the house. May the grace and the anointing be upon your life. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nyasha dzemba ino, nyasha dzemba ino, nyasha dzemba ino, nyasha dzemba ino. By fire, by power, I release grace and favor. In the mighty name of Jesus, receive the grace, receive the fire. In the name of Jesus, receive the grace, receive the anointing. In the mighty name of Jesus. Baba, ndiri kutaura nyasha, ndiri kutaura zodzo, ndiri kutaura favor, ndiri kutaura moto, ndiri kutaura nyasha nezita raJesu. Just begin to pray, begin to pray. Raba shatakayanda mante baladiasa ibashate menta baraso yeketebo malika tahe mahuka dasanda.